Kwedu muChiBuja atauya nhau dzanyasi zuva rochimakumi mairi nonhanhatu mwedzi uno waZvita mugore 1979 ndo pakagwarashiwa Josiah Magama atongogara mutsaona yomugwagwa aina opa muchingurino wamwe vanoreketa makwai avo, asi zvatinoziva ndizvo zvakaitika zvimwe. Pikaiti ndoti mweya wacho urambe wakazorora murugare. Idi mapurisa okwedu asenza basa, taakumirira kuti tione kuti chii chaitika mumasure. Kureketa kuno vanhu vanomwe wainge wachiba kumigodhi wakapakata wakabatiwa nemapurisa. Mukubatiwa iko wagoita mbodzi akabva apfuhwa akapfa. Mumwe ari muchipatara kureketa kuno akapfuriwa nemapurisa. Wanhu wandi Delta Mishek ane makore 32, Kumbulani Mpofu ane makore 42, Promise Dube ane makore 22, Moyo Pakamani ane makore 30, Kanikias Sibanda ane makore 27, Kumalo Mhlamuli ane makore 33 naMunetsi Takunda ane makore 20 kwai papa Misheki ndiye akabva apfira pabodzipo naDhube ndiye ari muchipatara. Pakaita kunyangariwa chaita kuvhundutsa ipapa kwai nyaya kuti anonzi Kumbulani Mpofu uyu anozikana kuti anosenza naMhanduwe idi mutungamiri wenyika. Pakaita kunyangariwa zvinoita kubisa ganda kuusu chaizvo zviri kuitikazvi. Anondoramba achindokomberedziwa noivo vanhu vanoita kusikinyatokono. Kwai waenda wachienda koba zvichehwa mumigodhi inenge iripo, zvakatoita kuvhiringidza vazhinji. Ipapa tiri kutofara kuti mapurisa akakona kuwabata. Rekaitioni kwaichaperera. Wamhanduwe kwai wakatanda kuenda pazororo rokupera kwegore rawo musi wa23 mwedzi uno. Asi chatorwadza ipapa chatishamisa kuti nyasi pokare wozeki waenda kuparura gwaro rozvawakaburitsa mukudamura kwawakaita muganhuyo nzvimbo dzomadare reparamende pabodzipo nzvimbo dzomakanzuru. Wachienda kopa Wamhanduwe paribe agoziva kuti chii chiri kunyatsoitika. Asi izvozvi tinozviona futi pokare ndokokutanda zvichiitika zvokuti nyangwe ari pamuzororo kunondoita tunhu twokuti iye anobva achimbidza oita kunge ndiye anenge aripo. Heno mabiya angu kuti kusha kusiya basa chere kana kuti zvinodini, charamba hedu takaona. Wagari wokuungi wari mumhera moungi mugodhi kushurugwi kwai izvezvizvi wari kuita kuvhiringidzana nokambani nokuti kambani ida kuwaka gwenya remagetsi ozuva pamahekita anoita 138 hectares. Asi wagariwo wari kuramba. Izvezvi kwai gwenya ravari kuda kuisa rinenge richiburitsa mamiliyoni omawati anoita 50. Asi iwo wagariwo wari kudaba kuti zviitike nokuti paribe chavari kuboyawo pane izvozvi. Chimwe chanetsa pokare kwai nzvimbo ida kuvakirwayo inzvimbo yavanoitira mafuro zvokutoti pakandobvumiwa kuti waise iwo zvogwenya rawori pari kubva pasaika pokufudzira ng'ombe dzawo. Rekaitione kuti chii chichaitika ipapa. Heno kuti zvichaperera papi tinenge tichindokunyepai zvinenge zvichiitika. Bato roCCC ragopa vanhu nzvimbo dzakasiyana siyana zvinhu zvokuti wadichiwe nayo kizimusi iyi. Izvezvi wachamisa wagotoreketayo wakati gore rino ndogore rokupedzesera vanhu ravari kutambura munguva yekirisimasi. Rekaitione kuti ichokwadi chere kana kuti zvichadini. Asi wagorengesa wachireketa kuti gore riri kuuya, shanduko iri kuuya munyika zvokutoti vanhu vese vachaita kuita kupfatsura chaiko kudya kwacho kirisimasi. Rekaitione kuti zvichaitika chere kana kuti zvinenge zviripi. Kundokwena munhu unokasiyamwa kuti dai zvaita kudando yawe yatinunura. Wanhu vari kubva kunzvimbo yeSouth Africa kunyanya wachipinda munyika vari kuita kuhwadziwa izvezvi nonyaya yekuti dzimotika dzavo dziri kubhadharisiwa mari inoita $50 okuAmerica
pamotika ibodzi kuti dzipinde munyika komwedzi mubodzi. Pakaita kunyangariwa chaiko. Ipapa zviri kutorwadza kutoti nyika dzakaita sana South Africa dzinobhadharisa mari yokuti motika dzokunze dzipinde munyika madzo. Ipapa wachienzanisa nedzimwe nyika dzakaita sana Botswana kunobhadharwa mari isingapfuuri $15 zvokuti unosaya kuti ohokonai yedu ichibva ita kudhuritsa kudare. Idi ndo zvibodzi zvono mapasipoti pokare kunoita kupfiwa. Rekai tione kuti ichapera sei. Apa ipapa wanoringana zvokutekaidzwa kwavanhu mumazambuko mu wagoti kwakapfuura vanhu vanoita zviuru 20 chaiwo pazuva pakange pakaita kukwidza vanhu vachipfuura kupinda munyika. Aiwa toramba tichizvireva manja dai zvaramba zvakaita kudando. Rekai tione kuti panozopera nyaya yomapepa ari kuvanhu vari muSouth Africa izvi zvinenge zvichiita kutekaira sei. WaChina wari kutoita hawo kutamba tsotsa munyika medu kuti tambisa tsotsa isusu waridzi wenyika nokutoita hawo chamuhwande chaicho kureketa kuno kwai kambani yeAfrochini iya yabenuka pokare kumavhuradonhaku musango imomo wakutotanda kucherachera pokare wachiita zvawaita paye zvawakadzingirwa imomo mugodhi musango romavhuradonha. Rekai tione kuti hurumende wachaita sei nokuti ipapa pachakunetsa ndechokuti kwai iyo kambani yeAfrochini mwanawo kambani huru yoTingsang iri kuwaka kunzvimbo yomamhidze kuri kuwakiwa gwenyano pekupepetera simbi. Rekai tione kuti zvinenge zvinyatsoita kudini ipapa. Tinenge tichikunyepai pazvinenge zviri kuitikapo. Wakuru wari kutungamira zupuko kwai watanikiwa kuti wari kuita zvochimanja mbudu nouori mukutekaedza kwao kambani iyi. Heno kuti ichokwadi chete kana kuti zviri kutanda kureketeka nyasi nei nokuti zvakagara zvakandodando izvi pariba asingazvizivi kuti ndo zviri kuitika kubvira nokubvira. Kwai nyika yeZimbabwe nenyika yeChina dzabenhutsa pokare chibvumirano chawo chokugoti anenge aita mutsepwede wokuChina akapinda muZimbabwe anobatiwa achibva abenhutsiwa kuChina. Zvibodzi zvono anenge atizirawo kuZimbabwe anenge atizira kuenda kuChina anobva andobatiwa nokubenhutsiwa kuuya ino pakaita kunyangariwa. Asi rekai tione kwezvinoperera. Tiringedzo pasi rese kuSouth Africa nzvimbo inonzi Maseoport Resource kwaita pokare nyaya yechikharabha yosarura ganda iyi pakaita kunyangariwa chaipo. Izvezvi kuno magwicho mairi ochitema akanga aunganirwa achida kutopondiwa chaiko kunyudziwa mvura kuti wanyure wachirambidziwa kutuhwina wachinzi kwai inzvimbo yowachena basi. Izvi zvinotoita kuhwadza asi unotoona kutoti South Africa heno mabiyangu ndo dhimoni racho heno ticharamba takaringa kuti ichapera sei nyaya iyi. Kwai ipapa vanhu vari kupfa mutsaona yokuBoksburg yokuputika iya vari kuramba vachindoingidzira wakomana zvakaita kunyangariwa. Iye mutyairi kwai akabatiwa ipapa unobva watoita kuona kutoti paribe chisvinu kubatiwa iko agweitaku. Heno kuti nyaya achadzipona chere kana akadzipona heno kuti ngozidzo dzichaita sei nokuti pakatoita kunyangariwa chaiko. Rekai tirambe takaringa iko inoenda nyaya iyi. Kwai kuEthiopia wari kurohwa manja kureketa kuno nokutoti wakasvitsa mabhirioni 5 omari yokutengesa kwawo maruwa akachekiwa aye. Maruwa yawa yanyanya kwayatengesa nyika dzokuEurope chaiko zvokutoti ipapa wari kuita kufara chaiko. Aiwa rekai tiwarwere manja tichimba kuti zvichaita zvizvino mumakore anoteera wachibata zvakanyanya kuwanda. Kwai nomhuri yaBhedi Pere utano hwache hwaita kuita kugarira nhanzva chaiko hwakananga pamawere. Ipapa pachiribe kubenuka ndokureketa iko wari kuita. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Wanotamba nhabvu yoEPL wabenhuka kureketa kuno Liverpool iri kutamba neAston Villa. Manchester yedu ichatamba zuva ramangwana. Tinenge tichikunyepai zvizere pazvinenge zviri kuitika. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau panyasi taberera pano.